konatani ko Papa Isabel musukuru wa sekuru mwana okubereka zviri kufamba here chandiri kuvimba nacho ndechekuti nhasi ndikati ngatipinde musango tinomhanya tese yes awati kurembi chana nesuro ndanga ndireka cheche ukareka cheche nhasi wanana ndikakutuma undomhanya kunotora mvura munozviziva wani kule aiwa munozviziva ndozviziva kuti inini mukangondituma ndinosvika aiwa unosvika yes aiwa tsamba yakanaka inotumwa ichidzoka otherwise muri sei aiwa zvinhu zvakarongeka musikuru wasekuru aiwa basa ririko ene nyika yeZimbabwe inonaka Zimbabwe inono hanzi nahenzi chimapapa guru weKB na Bosho tiri kukupata nebwino Thomas Mateta Cape Town South Africa kana ndisikakanganisi henzi chimapa kana ndakanganisa undigadzirise unofanira kungochibva kwa Mtindo okay kwa Chief Bepura so nokuda kuti message yako yapinda pekutanga mukati mekuverengwa ndakutanga nekwa Mtindo pane chiriko iguruweka ndakutotanga neko nenyaya iyoyo 71 wambobudireje chibaba chiri kuti kudini kweche kuguruwe amai vakatama kubva kwa Bepura Chief Bepura kuri kwa Mtindo regai nditsvage nasabhuku ariko kuti zvinenge zvakamira sei uko muri yeZimbabwe ndikuguruwe Mtindo Chief Bepura sabhuku chifamba right nyaya yendiri kutaura pazuva ranhasi yakaitika 2021 but ichiri nedambudziko nokuti murandakadzi andiri kutaura nyaya panapa iyi akazosvika pakutama nokutiza akugara kudande ko chii chakaitika kuti atame ndo zvaita kuti uye pano vanenge vachida kusvitsa nyaya kuna Bosho namba dzenyu dzinoti kudini zviya asi musakangana mukoma KB kuti vaive vanotora madzimai evanhu vachivimba nemari vachivimba nesimba vachiti kunyange matare edzimosva ndikapinda ndichabvuma nekuti mukadzi ndodana naye ndobva ndaenda ndichitemba nezvandiri chandakabata nhasi chemurume akapinda mumadzitare sengeya nezuro mukadzi achishedzera kuti ndiye murume wandinoda achibva pamurume wake chikomba chishedzera kuti aiwa ndiye mukadzi wandoda ende tinodanana mambo achipedza kutonga kuti hongu wako enda nemunhu asi chiripa chikomba chichibvuma kuti ndicharipa murume muridzo mukadzi ndiguripa vabereki vacho asi mukadzi ndakutakura ndiye amai kumagunde vachienda kumba zvakazoitika inyaya ndiye nezuro mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva rikiti vu dzimwe right hazvina kumira mushe mukoma KB nyaya yakatooma kutaura kuno kwatiri kuita rufu rwapinda vamwe vanhu havachaziko kuenda nokuda kwenyaya idzodzo dzakaona dzikakubatirai maupdate kana pane zvimwe zviri kuitika tinenge tichifambidzana tese kuti zvakamira sei kwaita iye mwana akapiwa bhuku neumwe mwana raitaura nezveuroyi mwana ari kusvika kumba ndapiwa bhuku nefrendi yangu iyi asvika kumba akuradza vabereki mwana hacharari akutorota achinzi nemwana amupa bhuku handi kwakarisha mwana asi tikunodyika vanhu kwakati baba unotora bhuku parikuenda nare kuna headmaster kuti mwana wangu ndo zvakati ndiri kukumbira transferring letter headmaster kuti atingobvisika mwana panosati aziva kuti chichiripo zvikanzizo aiwaka ndo zvakaitwa mwana wangu zvikanzi tange mava nebhuku kuno so bhuku tatanga tati iro sekuye kwaita nenyaya panapa imbosvikewo naro pano tirione ibhuku rerudzikwe tinoda kutoriona bhuku iri Zimbabwe kana rasvika tinorikanda pachanel munoriona kuti headmaster tizovabvunza kuti ndiri pachikoro pano here iri nenyaya dzariri kutaura idzi Hey, chakabatwa chimuti kuchipinge hanzi famba kanyemba na Bosho loud and clear ndinonzi my P takachibata chimuti kuchipinge akuchipinge chinotobatwa chatekeshera chinhu ichi chimuti ichi kani madzibaba Eva Mochembe pa Eastview pa Mapondera asi hama yachale Charles Chembe uyu okupendere vanhu kwa macheso Andris Viega kumokambiki yes Diamento vanenge vachida kubata Bosho ngora munobatika pa namba zinoti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe munotibata pa namba zinoti 0771 545 025 0771 545
025 1 musaibipa 2 musafuna private number 3 musatambira pairi nokuti nenge wakawanda kana katufuna private number kana kuri kuti phone yakale sina kupedza andiziko kuenda apana pekufona nyaya yacho inenge tugumira pa road aishaenderere kumberi so toseka tibate pa chimuti udza ari pedyo newe kuti chimuti chiriko achivari kuchinaya uchivuvhuta kuchitonhora kupisa chiri kugara chiripo sechimuti icho kwadi ichocho aya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vukwejo mukoma KB nyenduda kutaura panapa ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe vamwe vanotaura shona vachiti mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi nditsingirwa imbwa mwana wangu anogona kushikiwa chikonzero asada kuti sei akugona kutiza iniwo ndinenge ndichiri muzvere saka simba rekuna mai nesimba rekumwana hapana anenge aine simba so une uchenjeri inoenda kunozvarira pavanhu kuitira kuti ikwanise kubatsirika paicha simba ichazorarama yega nyaya dzinouya panapa dzimwe mhuri yeZimbabwe vanhu vanenge vachida kubatsirika nyaya dzimwe dzandinoda kutaura panapa inyaya dziri kuitika mumafamilies mekuti vana vanogona kuzvarwa varipo 6 varipo 7 varipo 8 varipo 9 but vazvarwa kudaro namune matambudziko dzavari kusangana nadzo dzakasiyana mumba pavari kusangana namo namatambudziko idzi dambudziko riri kuitika nderekuti vana vanogona kusangana nematambudziko akasiyana mumwe asangana nedambudziko hombe rinodarika remumwe asangana nemadambudziko vamwe vanoenda kunopotera kuti batsirike vamwe vana vanobuda ipapo vachiti mataurirei asi dambudziko ndirake ega ndizvozvo zvakuita sekunonzi vamwe vana vakutoona sokuti vamwe vana vari kudhifenda kutambura kwatiri vachitambudzwa nevabereki vari pakushanda nevabereki mukutambudzika kwedu so vana iko zvinonzwa inyaya iri pano mhuri yeZimbabwe pana amai vanga vachirarama munyika yavanogara munzvimbo yekuguruve kwachifibepura sabhuku chifamba kuri kuguruve kwamutindo mai ava vakatanga kuroorwa varoorwa vachibvaita mwana vaita mwana wavo mwana uyu vakashanya kuenda kumba kwevabereki vavo vaine mwana wavo wavanga varita nemurume wavo vasvika ikoko mwana achibva arohwa nezvinhu arohwa nezvinhu vakadzokera kumba mwana akararama neurema waakurarama nawo murume achibva ati nokuda kwaizvozvo mwana wangu akorera kubereki venyu vako andichada achibvaramba mudzimai aramba mudzimai amai vachibva vagara nevabereki vavo izvozvi Zimbabwe amai vakaroorwa nemumwe murume ndokugara zvakare nemwana uya ari kurarama neurema murume achibva ati ndichagara newe ndakuda nezvauri ndokubva abara mwana ari pamurume uyu abara mwana ari pamurume uyu ane vana 2 iko zvinozvo mwana umwe wakabara inzwai zvakaitika mwana uyu murume angaine 7 months murume achibva nemukadzi vachibva vapinda mukati meguta reHarare vachibva munzvimbo yekwachifamba chifibepure mutindo guruve ndokupinda mukati meguta reHarare vakabereka mwana wavo anove mwanasikana ane 7 months vari pamarket square mwana akaita senge vane zvangomubata mwana achibva tofa afa vangori pamarket square vakati nyaya iri panapa yatooma mwana wenyu afa ndokutaka kugaya kuti vedu we mararamiro atinoita nezvatinazvo ndobva vabereka mwana musana ndobva vapinda mbasi havana kutaura nyaya yerufu remwana wavo vakangobereka mwana musikana kumusana ndobva vapinda mubhazi vachinosvika kumba kunzvimbo yavaigara vasvika kunzvimbo yavaigara vakasvika chiri chipiri mande chipiri kuseni vachibva ndoradzika mwana varadzika mwana nefriday vachinotarisa kuguva vari kuona kuva rakavhurika hamusina chinhu mukati jira ranga rakafukidzwa pamwana ritori panzi yachibva yaenda kwamambo sokureva kuri kuita maya vanoti takaenda kwamambo mambo vakati tsvakai maprofita kana n'anga mufambe munzwi kuti chiri kumboitika pazvinhu izvi chii madzimambo vanoita izvozvo kuti tinogona kukupai vamunofamba navo kana kuti fambai mutange matsvaga kuti kwamuri kufamba muchawanei yes ndokubva vawana maprofita muprofita akabva aunganidza veukama kwaamai vemukadzi uyu nehama dzake dzikumukwasha vaungana kudaro muprofita akashevedza achiti chandoda kuita pano ndoda kubudisa mhepo ichakuudzai kuti nezvainoreva pamusoro pezvakaitika izvi
Mhepo yakabva yabuda tuku pakabuda mhepo iyi yakabva yabuda pana amai vemukadzi, amai vemwana uyu akafa. Okay, Mukuwasha aripo. Veukama nemuprofita vakati toenderera here kumberi, but pane papane munyarikanika abuda mhepo iyi ndaamai, mwana akafa ndiwe Mukuwasha. Toenderera here kumberi, zvikanzi ndofunga zviri kuita amai ava mazviona, nokuti vari kuti panga pakuita nyaya yekureba kwenzara, nyaya yekureba kwemuromo. mhepo yaiti kudini payakabuda? Mhepo haina zvaikataura, yakangobuda chimboita senge munhu abatwa neshave ane zvaakuda kuita, but mhepo yaibuda pana amai. Okay, Yabuda mhepo iyo kudaro, zvikanzi zvakuitika mazviona. Mukuwasha achibva ati hapana zvatingazviita, regai tisiye zvakadaro. Ndokubva vagara kudaro. Izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita, mwana akabva tanga kurwara futi, mwana wake varipo ikoko. Mwana tanga kurwara, mwanasikana anove ndiani mwana ari kurwara anoti ndakabva ndinga kurota baba vangu nekuti baba vakafa, vachiti mwanangu ndakukupa simba, unozviziva here kutambura kwese kuri kuitika uku ari kukonzeresa izvi ndaamai vako. Saka ndiri kukupa simba, enda kuna amai vako unovaudza kuti ndanetseka nguva yese ndichiona kuti muri kunditambudza, ndiri kukumbira musiye zvamuri kuita. Apo mwana ari kurwara serious, mwana ndi kusumuka uyo ndokuenda kuna amai vake, akati amai ndauya pano, ndiri kuzviziva kuti ndimi makaita zvakati pamwana wangu kutanga, izvezvo mwana ari kurwara ari kumba ndimi muri kukonzeresa, saka ndauya pano. Saka zvandauya pano ndiri kukumbira mwana wangu apore, asi zvandafunga inini ndauda kupisira imba. Nokuti mandishongurudza, kana ndichisungwa ndobva ndasungwa, but ndafunga kukupisira imba. Mwanasikana anoti amai vanitaura mashoko ekuti inini mwana wangu ndiregerere zvako, imhepo inouya pandiri neniwo mhepo yandoidi. Saka zvatikaita panapa ndezvekuti tsvaga muprofita kana n'anga vane girazi, woita zviya zvekundibaya netsono, usandipisira momba, ndikafa netsono ndinofa zvakanaka. mashoko ari kutaurwa namama achudza mwana achidzokera kumba anosvika mwana apora. Mwana araiti haacharwari, adzokera pai adzokerapo vanogara nemurume anoshanda nekuku, iye ashanda nekuku. Iko zvino zvatanga ndezvekuti anoti akada kuenda kubasa, mwana komana uya ane 16 years akatanga kurwara uye kuimba yekutanga yakasiya mushure mekurohwa nezvinhu. Nguva akagona kubuda pamba chete kuda kunalo kubasa, mwana uya uyu akuzviitira pupu, tora pupu achidya, akutorwara, akangogara pamba haacharwari. So ari kuti Zimbabwe ndoita sei, ndapedza kutaura naamai vangu veukama vangu vachibva vaungana vakati next month toda tuzobhadhara mombe yekuti wakapumha mai uroyi. Inini kuti ndiende kunoshanda ndiwane zvekubhadhara mashoko andakataura aya handikwanise kushanda, ndoita sei pandiri parumana nzombe, but pandakataura namai vakabvuma vakati ishave riri pandiri, zvawataura zvekundipisira mbose ndipisire mumba. Kana wafunga kuti ndife neshave rangu, ingotsvaga kuninganga dziya dzine girazi, vasikandiona dzondibaye netsono ndobva ndafa. Urwere hausi kurimira, ndikadzokera zvakare kwavari kuti ndivaudze kuti mama honai matanga, ndinenge ndichivedzera zvakare mhosva kune veukama. Apa kune mombe ndingadzi ndibhadhare dzinenge dzaamombe 2 nokuda kweshave ravo zvatanga zvakare kuvana. Ndiite sei? Murume akaroora mudzimai uyu vachiri vese. Okay, rega timbotengesa todzoka tichitora kanhare dzivadiwa vateereri, tonzwa kuti vanoti kudini kubudikidza neichi chekuguruve. Angotsvaga n'anga yacho sezvakataurwa naamai vake, n'anga inoshanda negirazi, oita sei ovabaya netsono, vangofa zvavo. Ndinonzi Pamela Mabika kumasvingo, ndimhoresera baba vangu naamai vangu kwaMutare Village Chitonhora. Vachera ndachera vachihera pamzi vafuka kungozvipedza. Baba Isabel, muri kuti amai vekubereka mwanasikana uyu ndivo here vakakonzera zvekareka kukanganisika kwemarriage yekutanga yemwana wavo? Ndokutaura kunoita mwanasikana achiti mwana kangono kukanganisika ndashanya kumba kwaamai, ipapo zvikazvinzi kwete
mukuru mukufamba atoona kati no andichada achibva asiya achibva aroorwa zvakare murume akamutora kati nemwana wako anorwara iye ndichagara naye wake wokutanga nemurume iye achibva afa izvezvi uye atanga kurwara zvakare asi pakatanga kurwara umwe akabva atanga kuita sei akabva aenda kuna mai achibva anokanda bembera achidzoka bo so pamarriage yekutanga akaita 1 mwana yechi2 ane 2 vana 1 akafa achisvika muharare achifika muharare nokuda kwekushaiwa akangobereka mutumbi chituna akadzokera nacho kumusha akasvika kanoviga wechi2 wacho ndiye atanga kurwara futi achibva aroteswa ndokubva aenda kunoconfront amai ndakatonzi nababa vake enda kuna amai vako ndokutaura kwake kuti hope dzakandiri baba akanditi ndakukutungamira enda unovaudza mama wako kuti ndanguri ndaneta but chisiye zvamuri kuita baba vari kupya baba vakafa saka baba vako yekuhope dzemwanasikana kanyemba nabhozho magonatani icho chepaguruve kumusha kwangu chasinka black ndinonzi courage makamba kana kuti uzukwende paHeathcliff mwana guruve bakasa ndabva ndafunga kune anonzi iye constable Nyazema aishandira pa South Atone apa akachinjwa mkoba kebbe akaenda kwa Bulawayo Paris wase iyeye ani message aisenda pano pane fenye muterereka aingoshedzera kuti National FM inosinga black wo apeta jete ana zvakawanda aitikati kusinga black we National FM kaenda to kwa Simon Wese nefenye yatofamba baba Isabel hama dzamai dziri kuti kumwanasikana ngabhadhare mombe no hama dzataura bodi dzikuta mwana hama dzake iye ndo dziri kuti yawakaita kuna amai iye haiti amai vasati vafa itobhadhara hama dzake ndo dziri kuti visa mombe izvezvi next month atomfana kuya nemombe obva ati ho mashoko andakatara kurwadziwa asi na amai takatara tikanzwira kuti zviri kuitika zviri kubva kopi right ndakuchida kubuda kuenda kubasa pandikobuda chete mwana uyoyu otenga kurwara ndotsvaga zvakare zviri kubva kwavari ndonoshanda sei zviri pachena semhuno yetoki kuti amai Muroi ngabhadhare mombe yacho obva afamba kumagodobori etsono acho then Muroi oitwa go back to sender mombe iya yabhadhariswa inosara iri nhaka saka hapana losi but akasaita back to sender anoita losi yekufirwa nemwana ita 4 kutimu mashasha Boss London British chingaipe Langton chingoma tichaona makwerere katiyo matono gotora liba hita nyakaringa mai Nosa mai Craig pachaoma mai chingaipe ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kuguruwe Boshongora hii message kai ya mawani pakaipa kana wafunga kudya mboto wadya chi ndizvozvo ono ende udya musoro wala wadya imbwa amai vakatokumbira uregero kumwanasikana vakatoti imhepo neni wanditoidi asi iye wataura kundipisira mumba aiwa ndinofana chitambura chakang'anga dzine girasi netsono ndobayiwa ndongudona hangu ndofa vana sekuru hanzvadzi dzamai vari kuzviziva iri apa asati ataura nyaya nasekuru apa asi pakakafambazve dzadziri hama dzese pakabuda chi dzemu 23 Kanyemba Bonzo Kanyemba wekwa Bonzo ndizvozvo so aunza nyaya ndiye mwanasikana ari kuti kudini ari kuti andishaziri ndoita sei nekuti last time kuti ndipinde mune zvakanaka ndakaenda kunotaura navo zvikave zvakanaka zvinhu zviya zvatanga pandiri kufamba ndobva ndobata zvakare ndabata kudaro uko ndakamira ndibhadhare kuti ndiende kunoshava mwana ndakavarika kurwara ari kukonzeresa zvakare ndiwo ndoita sei kana vari pamba amai ava mwana anenge ari right vachingobuda chete atanga kuuya airwariswa naamai achibva azoroteswa kuti enda kuna amai vako nababa vakashaya ari kunzwa sei aiwa bo alright kubva pakakanda bembera akabvaita bo pakaipa hanzi mwana ngatsvage mubatsiri zvinoita reZimbabwe zvakataurwa naamai mwana aida kupisira amai mumba ndo mashoko akataura akati mama inini atati ndo mashoko andakataura namama kuti mama zvangu zvandinetsa kubva kare muchindikonzeresa
mereji yekutanga ikapera, mwana ari kurwara, izvo zvari kugara vanhu vakarara. Nhasi uno matanga zvakare, umwe akafa, ndikanoviga, tikaona machira ari panze, muguva macho musina munhu. Tikafamba shavi rikabuda pamuri, hama dzichiona, hama dzichizvinzwa. Nhasi mwanangu akurara zvakare. Saka ndauya kuti ndichikupedza nemi, asi anga andipa simba ihope baba vangu vachiti, enda unovananga. Ndavananga vakati mwanangu usandipisira mumba. Asi zvaungaita ndezvekuti ndinozviziva asi chiri pandiri ishavi. Kureva kuti aisatisa kuti shave riya rakabuda kumaprofita riya. Ishavi, but ishave iri zvariri pandiri neniwo handiridi. Asi usaita nzire kundipisira mumba. Enda kune magodobori kana ng'anga, vane maglazi, ukaona kuti ndinu mushandisa tsono, ndobva ndafa zvangu. Undibaya. Ko pavari kufamba vabatsiri havasiri kukwanisa kubvisa shave riri pana amai. Ndakanatosiya nyaya mukoma KB. Zvakanzi uri mwana mudiki mwanangu. Shave iri haukwanisi kuribvisa. Ng'anga kana maprofita vaita vana vadiki, shave iri havaribvisi. Vachiudza mwana. Ndiri kukumbira amai varidzive nyaya iyi. Ndoda kuti mugondibata. Ndabva pamhepo. Ndine mamwe mashoko andanzi munofanira kubatsirika nawo nevamwe asi asingakwanisi kuenda pamhepo. Kanyemba na Bozho amai avo kuvapedzera kungoita go back to sender ndinonzi mai Tracy pa Rivers pa concession. Go back to sender. Asi tarisai muone kushaya kana kuti kufa kwa amai. Mwanasikana uyu ane dambudziko ranaro. Achatarisana sei nevamwe vana. Ende urwere uyu kana vafa uchapera here unoramba uripo. Nevamwe vana tori hondo. Ende akasabhadhara ngozi aisi yake egaka. Ndiye vamwe vano ndo zviri kutaurwa nevamwe vana kuti bhadhara vari kuziva kuti ngozi yakaparwa neuyu aisi yake ega. Ndiye yedu tese family. Zvikanzi na Princess Ruramai Gonyora panyatsime kuchitungwizi. Yes. KB na Bozho ini ndinoti mwana uyo ngatsvage mubatsiri anongobvisa shavi riri pana amai vake chete, kwete kuvauraya, nekuti amai vari kutotaura kuti shavi iri handicharidewo, saka ngavabvise shavi chete kwete kuuraya amai. Ruramai Gonyora karusvava kana ruvashoko akakosha. Yes. Vakasvarwa nezuro. Ndopandabvunza kuti vana sekuru vari kuzviziva here? Nyaya iri kuzikanwa nekuti pakashevedzwa nochinzi namambo fambai muende. Pane kuungana kwakaitika ipapo. Anditika. But apa haana kuzotaura kuti vana sekuru vakati chi panyaya mashoko andakaita aya. Soko raari kutaura ndiri kuti vari kunditi bhadhara izvozvi next month ndimombefanira kubhadhara. Ndeve hukama vandakaberekwa navo inini kuti wakatiparira. Ndichamunzwa kuti kuhama dzaamai dziri kuti kudii. Ishokwadi nokuti akaenda kunopotera kuhama dzaamai akati vana sekuru tarisai mune dambudziko randinaro kuti katsvaga vanokwanisa kubvisa shave iri. Nokuti mashoko akatorwa nemwana uyu ekuti ndoda kukupisirai mumba, mashoko emunhu anenge arwadziwa. Zvisiriso. Ende dai akazviita but asitazviita. Yes. Kurwadziwa. Kuadi kuenda kunonopotera kunana sekuru. Regai timbonzwa mai nyakutumbura kwakaoma. Asi kutaura chokwadi mwana uyu akamhanya akapara ngozi uyu. Aifanira kuudza vana sekuru hama dzamai vake nyaya yaifamba zvakanaka. Ndosaka zvichinzi kumhanya handiko kusvika. Uye zvemaroto hazvina umbowo. Nyaya yake iyo ngagare anzi ngarege kutungamidza hasha kumberi nokuti ndiye ane dambudziko. Hakuna dare remaroto zvari kuita zvinotosungisa zvekuda kupisira munhu mumba izvozvo. Mutsaiti mashasha yese ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndakachibata chimuti ndiri kunoko ku Cranbourne baba Isabel. Aifanira kutungamidza vana sekuru. Ichokwadi. Uye zvari kuita izvo itori mhosva kuchichidzira munhu kuti uchazviona. Kana pane zvinenge zvaitika kumunhu iyeye ndiye ane mhosva, ndiwe suspect. iye ake maroto. Mashoko. So Zimbabwe akataura zvinhu izvi nokuda kwehasha. Dambudziko richiri kuenderera mberi. Mwana wekutanga achiri kurwara, wepiri akashayika. Saka oita sei akataura nokutsamwa, but chimubatsirai kuti oita sei. Right. Oita sei mwanasikana uyu. 0718692244 0718692244. Oita seiko mwanasikana uyu. Baba Isabel,
fafaidza ichimwe tozopinda muchitoro hama mbeva special kana kuti amake tuchi mtu akabata amukasiko baba na mai makashi mtu akabata baglen rapa mai chiyo era karuchezo li mai kado wata forgiving nyama zao pamoja na honorable Martin Matinya ita mutemasha mabuto ita inyekete pamoja na idi mzima gumende chenge masara madabose baba maracha sisile pande pamkanda boto paka binga inono chakubinga inono chiri kuti tani Zimbabwe padzinofukunurwa paye dzinono batale dzinono hakichira kune dzimwe dzakada kufanana idzodzo nezuro takataura nyaya pano yekuti izvo kune murume akadana nemukadzi wemunhu achibva vabatwa kudare nyakomba chikatiza vakaenda kwa mambo ikatongwa mukadzi akati chikomba chichi ndo chandotoda ichi uye zvepa vana vaviri ava wane ndiwe chikomba wane ndiwe murume wangu mukadzi uye achibva aenda kuba kwechikomba chikomba chati chadzoka mukadzi arikugara pamba pechikomba but pana amai vacho chete chikomba chakarowa pasi inzwai zvakazoitika kubhinga ndokufa yahakira hakaka hati Andiriya simudza mbada tirove pakatsika andiriya iwe wanyadirove nakakumbira andiriya simudza mbada tirove mai vangu andiriya simudza mbada tirove mai vangu andiriya simudza mbada wandirove pakatsika simudza mbada pakatsika simudza mbada pakatsika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Diani kwa kateka kuna batabane katwende. Nicodemus. Maya butwende wakati achatevera diani kwa pakutende. Leviticus. Diani kwa kaso ita kuti moya utike pasi. Simon Peter. Akapedze sera pakutenda. Mother Mary. Piorota. Oroto echipaini fata pitani pro. Afana tutipeke chemturai mama. Chumanda makachiwepa kemilika. Sipiditi horo mai. Tenyo shuiri pingo. Woko chwepkia. Sipiditi. Horo maiti. Tenyo roshi. Akiroshi. Po. Rigiti. Vo. Chichakatika kubhinga. Papa. Inzwa mwana wakubereka. Nyaya zoitika ndiye kuti pana murume akadana nemukadzi wemunhu. Inzwa muri ya Zimbabwe. Murume anobva kugokwe. Ndokubva atamira kubhinga. Right? Atamira kubhinga. Ndokusvika kubhinga. Ndokugara nemukadzi wake. Akabva mukati menzvimbo yekugokwe. Haine mwana mumwe chete. Ndokunopinda mukati mebhinga. Ndokuita vamwe vana vaviri. Ndokubva aita vatatu. Vakomana vaviri nemusikana one. First born iri mwanakomana Daniel Roshi will be for wakachwemba. Inzwa Zimbabwe. Mukadzi kwakabva kwaita mariro. Rufu mukati menzvimbo yekubhinga. Mukadzi achibva aenda kurufu. Murume ninye kuti vane mombe pamba vana mushandi. Vaiti murume aka manheru mutumbi wakaita munhu kumwa poison. Saka ainzi mazuva ekuya kwemutumbi une musi wakati murume masikati aende kunovhurira zvipfuwo oenda kumunda oenda kumombe asi mukadzi ndienda kurufu nevamwe manheru wozoya kupi wozoya zvakogwa. Saka mukadzi anga akatifonera chikomba kuti kwaita gap kwavhurika murume ndianga ari wokugokwe kuya kwakabva pakutanga kuya kwavakatema vachibva ndokwakagara mukadzi aine chikombe munzvimbo yekugokwe vachibvaenda kubhinga. Kunonzi kune nyunga. Okay. Vachibvaenda kubhinga. Batai makadaro tinzwe JB mukadzi uyu mazuva erufu aya rufu rwakaita 5 days mutumbi usati wauya. Okay. Ati pamusha paine rufu. So mukadzi akabva afonera murume chaiye chikomba chake kubva mukati menzvimbo yekugokwe kunonzi Simchembo 2. Right. Kana makaziva patikaitira road show paya paseriseri ipo paya padhuze paya kune Simchembo 1 kuna Simchembo 2. Simchembo 2 ndokwaibva chikomba chichienda kupi chichienda kubhinga. Kunona amai awo nokuda kwerufu ruripo andiri kamukadzi ndakanotemera kune kune rufu iko zvinozvi pane gap ndichake ndichifamba ndeka nekuti murume anenge ari kumombe mombe dzikasero dziri mudanga plus kombocheka kumunda apa tiri parufu. Saka mukadzi aitombo dzimwe dzenguva nguva kuenda kurufu aimbonosasana nekutamba nekujaula madhambuliki ndemutariko wamatende nechikomba apo baba wachiti mudzimai ari kurufu vari kurufu ende ari kumushe ende zvekusvikira kuonekera aionekera regeni mbomanya kumba ngwari kuti mbomanya kumba murume anenge achiti ari kurufu iye anenge asene kufa anenge ari kushi anenge chikomba chake chikomba chitori nemotokari chikomba chine mukadzi wacho wechituwo akatoshaika
changa chine vaviri asi mhuri iri pamba uyezve chine kadhat chine tunhu twacho hey so zvodaro mukoma KB nyaya yakaitika ndeyekuti apa pakaitika nyaya yekufa kwevanhu umwedzi wakadarika so zvadaro chikomba chakazoonekwa nemuningina wemuridzi wemukadzi ndobva agara nenyaya dzake pane zviri kuitika so zuva rakanzi izvo vanhu vakunogadzira kuti vanotora mutumbi murume akabva atsvaka munhu anosara nemombe akati senzi ini ndarisingamire parofu regai ndifambe nevamwewo pari kuendwa kuchipatara kumuchari kunotora mutumbi tiite chirwo rangwe ndakuendawo nevari kuenda kunotora mutumbi so murume anga atotipirwa nemuning'ina murume atopindawo mota uyo but murume kumukadzi akati ndiri kuenda but murume kuvanhu vaenda kurufu akabva ati pane pandoda kuti munondisiya ndichizodzoka okay saka vemotokari vaitosati murume haana kwaari kuenda asi mukadzi aiti sezvo murume akwira mota aenda saka vakaenda ari manheru vachiti taitira kuti mangwana makuseni tigomuka chitora mutumbi saka tiri kuenda kunorara ikoko mukadzi akabva atora chitukomba ndikuenda nacho kumba chaiko kubedroom mudhenioroshi muakinorishi chivindi chokutora chikomba kupinda nacho mumba ndechemakore zvei kubva pako achiroorwa akatoroorwa nemurume wachidanana okay ndosaka ndati pavana ava kutori nehwani wechikomba zvadaro mukoma KB muning'ina womukadzi murume ndenga kuita nyaya dzisedzi murume ari kwaari kusvika pese pakapinda munhu mumba anga achizviona ndokuenda kuna secretary of village ndobva mutipira ndobva tsvaga vakomana 4 akati musangonzai vakawanda tiri kukumbira mani power nokuti kana munhu achipinda mumba ane zvaari kutemba anogononga nemaweapons murume achibva ashedzwa vanhu vaita 7 pa7 murume akati aiwa vese vachaungana panapa ichisiri mhosva nokuti tiri kutoziva kuti mumba mune munhu vanhu vachibva vaungana vakomana murume achibva atungamira ndobva anoka dho hamuna kudavirwa ndobva ashevedzera murume achitaura nezwi rinonzwika kuti baba munini endai pamwe mukadzi ari kurufu iye kuti apa aitozati kurufu hapo but aitaura nezwi riri pamusoro kuti mukadzi anzwe kuti vanhu vakutsvaga kwese mukadzi achibva aramba akanyarara no light mumba vakomana vakati nganivhurei dhoho torai mascrewdrive imba ndiye kunaka maningi ndokutanga kubvisa key nescrewdrive akati musagwavura dhoho vhurai zvakanaka ndokutora mascrewdrive ndokubvisa key yai kusvikira key yakuda kuramba kusvikira vakomana vagwaura vapinda pamba ndokubva vanotanga kuita noise vachishevedzera kuti baba kana muine pfuti kana muine maweapons akawanda zivai kuti nemukadzi wemunhu wamuinaye mumba umu muchatoura henyu vanhu vakawanda vese nokuti panapa takakumirirai tiri kuzati muripo ndobva ataura nezwi rekuti kana mapinda musandiuraya ndine zvandinogona kukuitirai saka munomu handina chinhu chandinazvo pindai zvenyu zvikanzi isa light ndobva isa light zvikanzi dho zvariri kuramba kubva nokuti hatina kuuraya dho tikarimanikidza rinofa chivhurai mega dho apa inguva iyi pari kuitika zvinhu zvese kumapasi 1 usiku asi amai amanje kurufuka pavanga vakatowaridza nepavanga vakarara paitozikana kunzi apo ndo pakarara nhengapo yesu vanga vatomukawo vatoenda ndofunga vaizodzoka kuma4 upinda futi mumachira ndofa vaonekwa varimo mozvikanza no problem ndo nyaya iripo saka isusu nyaya iri panapa ndeyekuti imhosva yamaitai sabhuku wanga uripo nevamwe svikanzi nyaya iripo panapa nokuti tiri kukumbirawo chitupa chenyu dzimwe hembe dzamakapfeka foni yenyu tonyorerana pasi tobva taenda kumapurisa saka tichaida zviseni kwamambo kuti muzikane kuti ndo zvamaita ndo zviripo murume haana kuramba zvikanzi kapedaniwa statement nyora pasi nezvakaitika zvese inini mukadzi uyu kana ndisingakanganisi paakatozoenda kunoroorwa neniwo ndadanana naye asi kuti ndakatangirwa pakuisa pamba but mukadzi ndadanana naye but chakagona kusaita ndechekuti haana kundisiya pavana vatatu varipo panapa patori nomwe mwana wangu 1 yes mashoko ari kubva chikomba ndo chakatokumbira kuti kana zvichiita zuva ramataura rese kwamambo tinoenda okay handina kuramba
ndobva ita zvibatisa nezvakabatisa pakamboita 3 days nyachibva kwa mambo yaendeswa kwa mambo anotaura masimuka chiti mambo chekutanga chandirotaura ndechekuti ndine mhosva yandakaita yekutora mukadzi wemunhu asi ndorondo inoti kubva mukadzi uyu ari musikana nemurume uyu nemusikana wendadanana naye asi nenyaya yekuti inini ndanga ndine vamwe vakadzi vangu ndaisada kuzivikanwa asi mukamubvunza mukadzi muchadza achitaura saka takadana naye akanotorwa maoko mangu ndichidana naiyo asi kuti ndakatangirwa zvaitika kumbera ndaisazviziva dzimwe dzenguva ndaizomutora asi chinangwa chekuroora ndaive ndisina okay saka mukadzi uyu ndakadana naye ndine mumwe mwana wanditonzi mwana wangu nemukadzi uyu asi chokwadi chake achasitaura kwamuri dare rinobvunza zvawabatwa uri mumba memunhu wakazozviziva kuti mukadzi umunhu zvikanzi hongu wakaramba uchenjerera mberi hongu unozati mhosva here hongu saka unoti kudii ndinobhadhara mhosva asi andizivi mashoko anobva kumukadzi mukadzi anosimuka anoti hongu inini pachangu murume uyu ndiye wandiri kutora ndiende panumber 3 chikomba umwe mwana uyu atori mwana wake mwana upi angachinzi mwana wechikomba number 1 wokutanga wacho pakazororwa ndewechikomba saka inini kana chikomba chinoti izvo kana mukadzi ari iye atanoda kuuya kwandiri ndanga ndichiti chokutora mukadzi wemunhu ndichabhadhara ndosiya mukadzi wemunhu sezvo ndine mhosva ndobhadhara zvise zviri kudiwa kana ndakundikana ndinotaura mabhadhiririro asi ndichisiya mukadzi wemunhu asi kana mukadzi ati iye anoda kuenda nini wandirambi nekuti taidanana ndokuda kuenda naye noenda naye ko murume wokutorerwa mudzimai ari kupi arimo mudarika ndiye akaripota nyaya okay wo mukadzi ati ndiye so dare rinoti kana iriye mukadzi atida kuenda nemurume chero akadzoka kumurume hapana rudo yes toita sei zvikanzi ndoda kubhadharwa chokutanga ndechekuti ndoda kuti muzivisana tezvara vangu vataure vega zvandakaendesa ikoko vataura zvandakaendesa ikoko anofanira kuti andidzorera ozondibhadhara zvikanzi wo no problem izvozvo ndinoita zvese zvikanzi nemukadzi ndichibva muno handina kuendiri kuenda handingagari nemunhu wandati ndasiya handizive pfungwa dzake dzimwe dzenguva aindida ari kurwadziwa anogona kundiuraya saka uri kuenda ndichibva pano ndiri kuenda nechikomba ndiyave murume wangu asi vana tezvara manga muna tsano mwe chete anoti iye nemukwasha asati akuzivana achazouyawo ega akutora nyekusivana chatavinga pano nechekuti mwana wedu abadiwa nechi nechikomba asi chikomba asati akuchiziva chikonzero chikomba haasi murume kana murume tichamuziva nekuuya komba saka vachibuda panapa tiri kuziva chete kuti mwana wedu achisika kumurume kwaari hatikuzive asi tazvinzwa vachinzi abatwa nechikomba okay vanobuda imomo mambo anotaura mashoko avo nezvinofanira kubhadharwa nezvimwe zvakatosiya munhu zvinoratidza kuti ari kuenderera mberi anotora mukadzi wake wabatwa naye vanobuda vese nekuti ane motokari vanoisa motokari vanoenda kumba vanodzokera kugokwe okay from binga achinosvika kugokwe nemukadzi wake anomupinza mumba zuva rekutanga rarara mumba achimuka kuseni anomuka mukadzi akafara mumba muzukuru miraka unozochemedza vakawanda ndinokumira uri kuchema ana apa bisa beu mhosva yeparamurwa nechikomba here kana kuti mufi muri kuti chikomba pachakati ndiri kuenda newe vakabva kubhinga vachienda kugokwe vachisvika kugokwe vakangorara chete kuseni akamuka akafa mukadzi ndikutora mutumbi ndikuendesa kumochari handei mashoko ndikupuka anofanira kunoripota haina kumbosiyana sereki ninyaya kwagutu yemukadzi wemunhu kunosungira bamba vechikomba but apa manje apa yake yatojeka vari kutoziva kwaari but asati akuzivikanwa apa amutora kune munhu zvakaitika rini zvinhu izvi mukomba kepi kutori nerufu zve kusora zuru kutori nerufu izvi izvi pakasvika baba ava nemudzimai wavanga vatora kune mumwe murume vakapinda mumba vese here kana kuti mudzimai uyu akarara ari ega mukadzi akatorara ari ega iye akaenda kune mukadzi mukuru achitaura kutaura nyaya yekuti nyaya kakamira semunhu angane madhezi asipoka ndokuendesa mukadzi akarara ari ega sokutaura kwakati mukadzi akarara ari ega kuseni kumuka nonoona chidhandika kuti mamukasiya mai ari kuoneka munhu vakadzi vatotonza munhu akuchema
munhu akatofa munhu akatofa vakauya vari 2 vakauya varipo 2 kubva kubinga vana vari vana vakasara. aunza nyaya ndiani aunza nyaya mukadzi mukuru wemurume uyu kuti izvo zvitiri panhamo izvezvi yemurume wedu auya nechitunda pamba vari kutaura vachiti auya nechitunda pamba. vanatezvara vakaziviswa here asati azivisa kana chinhu chaagona kuita chete kuendesa mutumbi kumuchwari. ya pakaipa 0713938538 kana 0789600748 vari kudaka kutumira whatsapp message tumirai pa 0718692244 regai tigadzi kupinda kaari ayo ndiye kudherera chaiko nekuda kwemashoko ekurwadzisa kwakaita uko hapana chinoshamisa kuti zvisvike pakudaro. Bhuru rinorwa rinoonekwa nemavanga makuru vanodaro KB naBhozho. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono paCranborn. Chinoda kufa chinovingira. Zviamati chikomba chakataura mashoko ekuti kudini kudare ekuti zvese ndinoita ende zvondabatwa nomukadzi uyu ndichabhadhara mhosva yangu yese nokuti kunyange takadanana kubva asati aroorwa akazoroorwa dare robvunza kuti hongu makadanana achiri musikana but wakazoziva kuti mukadzi wemunhu sei usina kusiva anoti ndiyo mhosva yangu zvairi mhosva yangu ndicharipa mukadzi woenda kumba kwake anoti iye ndanga ndichifunga kuti kana ndichinge ndaripa mukadzi achadzokera kumurume wake sezvo aine murume wake but mukadzi paakabvunzwa akati aiwa ina handitosari uyu ndiye wandoda uyu nokuti patori nemwana zvakare ndiye wandichienda naye chikomba chikatero zvakare kunzi pari kunzi ndoenda newe unoti kudii zvikadzi kana mukadzi ati anoda kuenda neni handimusiyira kuti ndagara ndichimudawo kubva kare asi ndichabhadhara zvese 0713938538 kana 0 zvikoma ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele ndidaidzei katatu chimuti handisiye Innocent Nyamindu kwanzi namai Byron vepo Warren Park zvikomba cherai chikomba zvikomba fidzai muchere chikomba mobaba shipira mukakomba ikako Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu isi Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu po rikiti bo tatsi mafuta acho muchazvirega zvavakadzi evanhu ndinonzi Brighton Murimba pabocha pamarange Bushongora. Hey. Yes. Pane zvimwe zvinhu zvakawanda zvatinodzwa kuti hazvidiwi mukoma KB haisiwo nyaya chete kuba kuroya kuuraya zvese zvakaiswa pamutemo pazvitereo ngatizvisiye. KB naBhozho mwanasikana uyo wekuguruve ngangotsvaga n'anga ovauraya because achapedzerwa vana ndinonzi Eliza Gumiso paHatfield. But mhosva inenge yaperere ko iye nehama dzake ukama ngatitsvagei zvinoita kuti vagadzirisane urwere hupere amai vawirirane nevamwe vana vawirirane urwi hobva kana uripo ichokwadi. Yes, first clean baba Isabel baba aya chikomba chanzwa bata aida kuita chifinu mudare kutoti ndaidanana naye but akanditangira kuroora ndiyo inonzi finu kai apa petro yanga yakwira tikati zvikomba zvipakewo mota pamba manje zvine nharo saka chikomba wanzwa bata ndiyo inonzi double kick kuchaina kurutsa nharo nezvine nharo Mr. Intelligence Kevin Zhopa chingoma famu muguruve double kick kuchaina kurutsa. Yes. Akubado kuchaya uchirutsa 0713938538 kana 0789600748 Isabel ndiyatetezi sokozai mafungei shoko ranoda kusiya panapa right nemanakiro anoita nyika yeZimbabwe tongoramba takabatana ichokwadi airiri maharai kugwirizana kubatana tinosvika kure senyika toda kuinzwa ichirira tiende kuma-independence pai vakomana vachiratidza zvinhu zvavanoita vari ikoko chete asi vatsigiri veNational FM kana mainzwa vachapinde pachirongwa mangwana pane vanogona kurirere mariri vake achiita gidi kwanzi nesongo takamboedza kutaura nawo nemurombo zvakaramba
zikomba zakazama kuudzwa nemurume kumana siye vakadziva Right. vachiramba one zvakuiti Kambo Gidi Isasa Sirius Oniwa and the Spiders. Takoti ngototuru pa National FM Zimu 846. Tinenge tripo pa mapisa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, KP. Happy birthday to you. Yippee, yippee, girlfriend. Who is your girlfriend? Who is your girlfriend, KB? Who is your girlfriend? Many more. We wish you many more. We wish you many more, KB. We wish you many more. Thank you. Iris, thank you, Iris. kukurisa kanaka mwanangu Thank you so much. samora wakayama yegombe Kachete ukure. Yotenda. Thank you. Tada sis. Thank you so much. Look at this. Look at this. Sandaichirwa. Nevateereri veNational FM. Thank you so very much vese vabatsirana nakanyemba bhonzo pakupemberera birthday rake kanyemba KB at 45. Zvimaisana neZimbabwe ukaita zvekutamba Zimbabwe ndiri kubata manje. Thank you so much. Maita basa. Thank you. ndine nyaya yakaitika mukati meGlenora munzvimbo yechitungwiza yemurume ari kuchema kuti mukadzi wake akaenda kuchechi, aenda kuchechi ari munhu zvakanaka, ndobva aenda kuJorodhani. Aenda kuJorodhani, mukadzi uyo akabva anojorodwa achidzoka akurwara achitaura akuita senge munhu ari kurwara nepfungwa. Vanhu vaya vekuchechi vachibva nguva vachibva musiya pamba ndobva vatorwa pastor chose. Hapana akazombodzoka kuti aone kuti munhu ari kurwara sei, asi abva kuchechi. So zviri kumunetsa ndezvekuti mukadzi wangu aenda kuchechi. Aenda kuchechi ndikunofanira kuti kubatsirwe vanhu. Vaona kuti munhu atanga kurwara ari kuchechi ndokungoenda kuzomusiya pamba vachibva vatorwa pasi vachibva vaenda. Mudzimai uyu agara here achipinda sangano kana kuti chechi iyi kana kuti angangoenda kunobatsirwa. Aiwa yagara ndokerekea anonamata. Ndokerekea anonamata. Hey. Saka izvozvi vari sei? Ndiye ari kutotambura nemukadzi. Akuita senge munhu akutorwara nenjere. Akaenda ikoko asingarwari. Akaenda ikoko asingarwari. Samazuva ose ndiri kuenda kuchechi inini. Obva aenda kuchechi zvake pakudzoka ndopakadzoka chidaro. Vekuchechi vakangomusiya. Vakanga vachibva vamusiya. Ende vana zvavakataura vangomusiya achibva ruwa pasi. Nanhasi havasati vadzoka. Inyaya yekupi? Inyaya yeGlenora. iGlenora. Glenora Harare. Ya, muri yeZimbabwe. Dai wanga uri iwewe. Mudzimai abva pamba achiti ndiri kuenda kakusvondo, ndiri kuenda kuchechi kunobatirana navamwe pakunamata. Aenda kuJorodhani, ajorodwa kuya paadzoka, ari kudzoka ka achirwara. Zviri kunzi akutotambudzika, ari kuita kunge ari kurwara ka nepfungwa. Vekuchechi vakangosvika kakunkuduguchi kusiya ka mudzimai uyu pamba. Murume ndiye atopinda busy. Vekuchechi havana kumbobvira vazodzoka kuti vazoona ka kuti mwawo ari sei. Havasi kudzoka. Kana kufona kana kuita sei. Havasi kudzoka. Ya, mudzimai uyu ane nguva yakareba sei achipinda kukereke. Andazobvunza bata kwani ndokusakana kwake aitoti mukadzi atonditiwo baba mana andiukereke tinonamata. Nini ndandinotarisira kuti anytime ndogona kuti ndinonamata ikoko. But zvazoitika pandizivi kuti rudo rwacho kana rusingawaniki kuchechi. Ruchabva kopi. Ende vafana kusiya mukadzi achindirondedzera kuti anamatirwa akamboita zvakati akazoita zvakati saka taona munhu achirwara vodzoka zvakaira achinamatira munhu nokuti kuchechi ndikunonamatira vanhu. But kusiya kwavakaita havana zvavakataura neni vakangoita senge vauya kuzoramwa munhu kungomutsveta vachibvarwa basi. Ya, pakaipa. Regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini. Muri yeZimbabwe ngatibatsiranei nemurume uyu ari munomuka muHarare kuGlenora. Ari kuti ndoita sei ndakangosirwa kamudzimai achirwara akaenda kuchechi akanaka akangodzoka kunge akurwara nenjere. Vekuchechi vakangomusiya izvozvi ndiri kutambura ndega. Vekuchechi hapana zvavakataura. Right, oita sei odzokera here murume uyu kana kuti ongorapisa mudzimai wake. 10 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje. Regai katinzwe mashoko anotevera.
nthawe zadiyana icho kwadi muri ya Zimbabwe rikandiveda pinda ndiri mukati mekupfapfedza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima na Zimbabwe paka cholocho chakucholocho chiri kuti kudini ndapindira muri ya Zimbabwe mukati menzvimbo yecholocho mukati menzvimbo yecholocho muna amai vanga vari mukati mekugara nemuzukuru wavo mwana akomana ane 14 years kuberekwa ari mwana akomana vachigara pamana chikonzero paka pasina mumwe munhu mukuru amai ava vane murume akashaika vanga vachigara nemukomana iyeye anova ndiye muzukuru amai vachibva kutanga kurwara amai kurwara kwanga vachitaku iko zvinozvo vanga kutokwanisa mwedzi inokona kuita minomwe 7 months vari mukati mekurara vari panhovo vachirapwa vachipora but vachingorwara asi vakazosvika panguva yekuti izvo marwariro vakuita hachisina kumira zvakanaka vanhu vari kugara vakaungana vanhu vachimbofonerwa nekutumirwa matsamba kuti vanenge vatiperei asi vasingaperi kusvika pazuva mubatsira kachivedzera kuti izvo onai zviri kuitika panapa chii chimwe chiri kuitika panapa chinovhundutsa ndechekuti mwanakomana uya mwana wemwanakomana wavo wavaigara naye pamba anga akuramba kurara mumba achirara panze asi chokwadi chakazotanga kuzochiita vanhu vakuungana paipai zvekuti vanhu vaungana vakatarisa kuti murwere anyaya kurwara ari panapa mwana iye akangotanga kungotanga kuchema zvekuti vakapedzisira pakutombomusunga vachimuisa mumba but atori nedzimwe tambo dzaakadambura nesimba dzakatokonzera kuti aite maronda mumaoko nemumakumbo nokuti simba raizama kuda kudambura nero tambo raita kuti nyama dzake dzichekeke nokuti ranga rakawandisa akataura kuti inini handisi kurwara handina chimwe chinhu chikuitika pandiri asi handikwanisi kuona kuti ndirare mumbamo nezvandiri kuonamo mumba imomo ndimo mumba make maigara nani nambuya vake kusvika pazoshevedzwa mubatsira akanzi taura kuti uri kuonei but mwana anga asingatauri kusvika mubatsira uye akashevedzera zvikandizvo onai zvakaitika ndezvokuti izvo mbuya ava kufa vakatofa nechekare asi nyaya iripo ndeyekuti ivo vane pfuma yavo yavainayo yavanga vachiti ivo vachasiyira muzukuru uyu but amhino kuti zviri kuramba kubatsira nepapi zvese zvavanoita kana vachigamuchidza munhu zvinhu zvavo vapedza kuzviita asi pamwana vasina zvakuripota kwavari kuti zvotambirika saka zvino zvikuitika ndezvekuti mwana nguva yekuti ngaasanganiswe nezvinhu izvi mwana ari kuzviona vhachi ataka kuvhunduka instead yekuti atofara achienda kwazviri mwana ari kubva avhunduka paanovhunduka kwavari mbuya wobva vasati zvinhu hazvina kuitika kuti vachipera apa vari kuramba kupera nokuti pfuma yavo haisati yagamuchirwa ndo zviri kuitika apa but kuti ndizviratidza kuti zvinhu zviripo vatori nepfuma yezvinhu zvakasiyana-siyana zviri mumba muno mama akatogara muno muvanhu muno mutori nezvinhu zvakaita kuti vanhu vangari vavotera kumhanya padze zvikanzi yesu hamuna chamuri kuona imi kwamuri kumhanya kwemugoronge kwemuri kwazviri ende pamanga makatogara ndo patanga tichiona zvinhu asi ndakupai muratidzo wechinhu chimwe chete chekuti wandinoda kuti chinhu 1 ichocho chikwanise kumedza nokudya zvimwe chigosara chichionekwa icho chiri 1 vanhu zvinokuti vachigadzikana manje zvakunetsa wanike mai ava vane vana vanokona kuita ivo 7 vavakabara 1 akashaika 6 vapenyu varipo vanhu vaitarisana yeti kumashure kukune nyaya yakambonetsa yekuti kune mwanasikana anova ndiye ane mwana ari pamba apa akambopomerwa naamai vake kunzi nevamwe vana kunzi iwewe hatikunzwisisi nani naamai vako nokuti kana una mama hauri kutaura nevamwe vanhu ende mama unoblema vamwe vana kunzi kuti iwo ndiuri kuona namai hauna here zvaunoziva pamusoro pezvizvi vanhu vakutanga kuda kunetsana ipapo zvikanzi aiwa isi tisanetsana pano tashedza mubatsiri pano kuti atibatsire mwana kuramba kupinda mumba hona mwana ane maronda akatora maronda ekuti sei ekuti unorapwa ndo pakaitwa zvakaitwa mukoma KB vagari vari mukati menzvimbo yekucholocho kwasabhuku manzini vakaona chiitiko ichi zvaitika mukoma KB pakaitika zvakaitwa mumba makabuda mupurwa uchifamba vataka kuudzwa kuti pamusoro pemupurwa uyu pane mhuka dzimwe dzinenge shiri pane mhuka dzimwe yakafanana nenyoka zvange zvichifanira kubuda apa but ndaita kuti zvidyiwe zvende pamhuka imwe chete zvigobuda mpurwa iwowo ukabuda mupurwa mukoma KB usingagoni kufamba nemakumbo uchiita zvekukweshera pasi nedumbu wakaguta uchifamba svikanzi ndochinhu chandiri kuratidza ndo chinhu chiri kuchikiwa nemwana ichi ndiri kukumbira kuti pachinhu ichi ndoda kuti chiiswe maoko nemi vana vese vana vaamai ava chisaurawa nemunhu mumwe chete kana kuurawa neni mutorwa ngachiurawe nemi nekuti pamuri mese makashadiwa nechinhu ichi asi pane mwana 1 anga akuda kushanda namai ava asi akatoudzwa kuti ndoda kukusiyira achibva aramba kuramba kwaakaita ndokusaka mwana anga ari pano pamba uyu anga uda kusiyirwa chikonzero anga asingazivi kuti ndiri kusiyirwa zvino ndiani mwana akada kusiyirwa ndobva asimunzero kozvikanzi ndini
ndiye ere mwana ane mwana aigara namama? Asiri. Okay. Ende asiri mwana zvakare aifungidzirwa nobaiba kuti ane zvaita kwete. Asi iye mwana aifungidzirwa iye anotonzi ane kumwe kuatira kwakaita mumwe munhu akumbira zvinhu kuna mai vake kuti uyu ari kundinetsa ndinoda kuti mundibatsire. Ende chokwadi akatozviita akatobvuma kuti ndakazviita asi handitozivi zvakatumirwa sei asi zvokuti mai vaimuka ndozvisiva. Hey, Nguva yakangobudisa chinhu ichocho amai vachibva vapera. vachibva Vatofa. Zvikanzi amai vafa ndiri kukumbirawo pazuva ranhasi kuti nguva yekuenda kunorara mudzimba zvisinei kuti pana pachange pakaungana vanhu pane rufu ndinoda kuti munzwe kuti mwana uyu chichaitika kwaari. Ende zvandoda kukuudzai panapa handidi kukuudzai mwana uyu aripo mwana mudiki uyu haakwanisi kuti hafaniri kuti anzwe zvotiri kutaura zvese kuti pane zvipuka kana kuti pane zvaida kupiwa zvinofanira kunzwikwa nemuakuru enyu. Toti kana nguva yakona imanheru muone kuti mwana uyu haakwanisi here kutanga kupinda mumba mega achiziva kuti ndimumba kunorara. Asi pakazoitika zvinhu izvi mwana ega ndikati kuti pana vanhu vakawanda ndiri kumbira kuti mundipewo bhurangeti rangu nditsvage nzvimbo yekunorarawo. Akaenda mumba kunorara. Saka pari zvino zvimanje vanhu vaive vari kundizo panoda kugoviwa hembe ndo dzanetsa kugoviwa. hapana ruda kutora hembe. Vari kufunga kuti urongwa hwamama uri pahembe here? Ndio zvavari kutya manje kuti izvo hatizivi kuti zvinhu zvataka kutora zviri papi. Zvikanzi aiwa imi muri vana hama dzamai venyu dziripo asi hapana padzinotora zvinhu zvisingakupei zvinhu vachakupai. Asi iwo zvichongwadi vanga vakatipirwa kundizo torai zvinhu zvese muzvidzorera kuvabereki venyu. Kana vakupai imimi maifanira kuzvicherera pasi. Mukatanga kuzvicherera pasi imimi zvisati zvaenda kuvabereki hama dzamai venyu inenge iri mhosva kwamuri. Ya pakaipa. Saka pakatoipa. Saka pari zvinozve izvi zvakapera zvisichasara ndechehembe chekuti vari kuronga dheti rekuti strategy yatingaita kuhama dzana amai ndeipi kuti zvinhu zvese vangotora ivo kuti tikavaramira zvinhu zvese zvakare havazoshedzere matiramwire here asi muri kupuma mwana wedu. Muzukuru aigara nagogo ava uyo anga akuramba kuenda kunorara mumba pakaipa. Muri yeZimbabwe machinzwa chekucholocho munoti kudiniko nacho? 0713938538. nhasi hatina nguva kutaura kunoko kwandiri kuita. Ndiri kunzwa kuti mutungamiri wenyika yeMozambique President Philip Nyusi vasvika pakuzoona chiitiko chekugadzwa kwomutungamiri wenyika President Dr. Mnangagwa kuti vakwanisa kuita second term yavo vari head of state and government and the commander in chief of the Zimbabwe Defense Forces. Ndipei mukana wekuti pari zvino timbotaura kane vaenzi vedu vari muno mustudio. Ndatsikwa nababa Kwaramba. Back to school. Tamungama mukazego. Musha ndiani watiri kutaura naye? Ndimai ishu kusaningdeo. Halo? Lo. Yes, ndiye mai ani? Ndimai Bongwe. Mai Bongwe makadiko? Tinofara makadiko. Muri kupi mai Bongwe? Ndiri kusaningdeo. Saningdeo padhuze apa. Tibatsirei tinzwe pane zvamanzwa apa. Pane zvandanzwa papa namai avo pane mwana ari kushandiswa namai avo. Ehe. Mwana ngaende kumubatsira anobatsirwa mai afi avo. Kuurai mhosva. Haizi mhosva mai ndo vari kutadza. Yeshi. Haazorarami here achingofunga kuti ndini ndakakonzeresa rufu rwamai. Mati? Haazosari here nemhosva yekungogara achingorangarira kuti mai vangu vakafa but ndini ndakakonzeresa rufu rwavo. Kana mai ari kutorikanganisa. Saka muri kuti ngaende kumubatsira auraya yake. Anga aurayi zvake. Variko here vabatsiri vanouraya? Ya variko. Ko mombe iri kunzi ngaibviswe iyo nevamwe vana? Anga mombe anobvisa anobvisa. Anobvisa zvake? Hapana problem. Hapana. Aiwa tinotenda ingomutse vaviri vatatu. Ndoda kumutsa mai vangu vari kubhohera uko kwachimbudzi nevese vanondiziva. Sando pfuti. Po rikiti bhu. Ayaya. Sando dzinoiswa zvienda kumberi zvatisina kunzwa pakuseka. Right. Vari mupasanideo. 789-600748. Tinzwe kuti ndiani ari parunhare. Hello pa National FM. Hello Bonzona Osho. Yes mama. Muri seiko ndachihera paheadfoot. Achihera. Ai nyaya yakaoma.
chikomba ichi kaichi chane nyaya hombe manje. Chane nyaya hombe kuti chakatora mukadzi wemunhu. Nezvaanofira ikoko kwaafira kwaari uko. Yes. Hatichaziva kuti chakanyatsoitika chii, otherwise akasipotsi kusvika pane barika. Pamwe pane hwane wakatoekta ipapa kuti mukadzi iye afe futi ipapa. Zvinogona kunge pane zvakaitika ipapa. Akazviziva kuti auya nemukadzi. Okay. Saka pamwe pandoo neshasha ipapa iyo katokonzeresa kuti ipapa. Ndovatumira remote. Saka pakaipa. Hapana kumira mushe zvaanoti anobhadhara hapana chaanobhadhara apa. Naye Vachiyera. Tomboti nhasi ihanzvadzi yenyu yakanokoromora nyaya iyi. Ndo yakanotora mukadzi wemunhu ichibva yauya naye kumba ndobva asvika pamba achifa. Zvamumba menyu izvi maitonga sei? Munoita sei? Nyaya yakaoma iyi bhosho. Anyaya yekutoti atodzokera futi kuvabereki vemukadzi. Iyo unoenda undoti hanzvadzi enda unotaura nehama dzemukadzi uyu. Haazivikanwa kauyu. Akutotanga kutozivikanwa izvozvi nekuti chatochaya izvozvi. Chatobhondoka. Chachaya. Aiwa kutoitika ipapa zvakatongoma akutongotsva musana nekudumbu zvese. Nyaya yake yakaoma. Aiwa rega tinzwa kuti chafamba sei, ingomutsa nekusweresa vaviri vatatu. Ndirakumhoresa hava dzangu dzinobata chimuti. Kuna sisi vangu vari pamhondora apa vanobata chimuti, sisi vangu amaisiyauma. Nabhudhi vangu vari paWhite Cliff vanobatawo chimuti zvakasimba, vanonzi babata kudzwa. Nemunin'ina wangu anaichinerimbo ari paWaterfalls apo vanobata chimuti futi. Right. Ndizvozvo chete. Vachiyera, ndiri kukumbira papfuti dzamuinadzo muridze yamunoti ndohombe yacho. Alright, regai vorova. Gidi rikiti du iwe wadzere mutsindo kachemba dzokorodzai gidi anozwa chierewe iwe tofana kumboona Vachiyera. Avachiyera kana makasununguka mauzosvikawo kapano paZBC Mbare Studios. Tizvione live. Timbozviona. Okay, rekezani katibve kuti pantedu parayani. Vateereri paita munango. Hello National FM. Vateereri paita munango. Hello National FM. Dzikisai volume yeredhiyo. Hello. Mamuka seko mkoba wangu. Nditegiasi musokoza nemarange pabindura. Uri seko marange? Ndiri mkoma wangu. Tibatsire tizwe, uri kupi hapa? Bindura, Desmond T. Bindura. Akomada Bindura hapo. Titumira waka 5 grams. Right. Ona imanjika mkoma KD. Tichikomba ichi takanga tichitaura zvinhu zvekusimira ichokwadi kuti taizviratidza sekuti mhosa chinogona kuiripa nekuti chine mari handizvi. Saka ngatichishandisa mari yacho toni taizvitutumadza zvese zvatanga tichitaura taitozvibhiga kuti aiwa pakati ndinodai pakati ndinodai taipinda mukati medzimba dzevanhu nekuda kwezvitumadza nemari. Saka nhasi uno ngatichiripa tichiona nyaya yacho kuti inopera sei. Munofunga kuti mudzimai uyo akafanei? Mudzimai akatorana vake. Akaita sei? Pakanga ari murizivo mudzimai uyu handiti wakatorerwa mudzimai uyu ndiye akatorai mukadzi naye ende iti deserve kuti amuuraye. Zvinodeserva nekuti akapa munhu rimwe akarwadzisa munhu kwekutanga nekupedzisira. Komanje tikati vese vanenge vatirwadzisa tovauraya zvinoita here? Palevo irorero haiti deserve ngoma keji. Palevo irorero ka. Aiwa ka ngatite kamweya wokuregerera.
Inozosiyana nemweya wacho kuti wewe wabatwa nemweya upi zvako but izvi zvakaoma baba apati imagine murimi makubva kubasa makutanga kunozvibikira apa mamagarani akawana 5 imagine wezi kuma 15 years kana kuti ma 20 years muri nese zvinorwadza hazvo asi tingasvikerepo kuti kana munhu atikanganisira tobva tauraya munhu zvinosiyana kurwadzirwa baba apati zvinosiyana kurwadzirwa palevel remarwadziro nemadire aita mudzimai wake murume uyu ngozi mukadzi murume uza munhu aitoda mukadzi wake but mukadzi akanga akatopedza nemurume yena kuti hapana zviripo saka munoti murume akabva akakubhinga achienda kugokwe kunouraya mudzimai kana kuti pane zvaakashandisa akashandisa Air Force vakomana muchadenga aiwa ingosweresai vaviri vatatu ndiri mukomatedinga kuti anozvifara ipafana handiti panonga patambwa bhora iye ndi anofanira kuerenga news muzimbabwe muno ofuma achiwerenga ofarai marumani anonatsa kuerenga ane mamwe mazi anozowedzerera so anonakidza so saitese tive kubira tive chikumbiro aiwa tichasvisa kuvakuru ko uyo akaenda kupiko illegal structure hatichazvizwa rakeka paredio naye okay illegal structure illegal structure illegal structure uri kutsvagwa uri kupiko uri kupi tine maigilashia sakawanda ka nguva yareba tisina illegal structure mukoma KB aiwa tichamutsvaga right zvakadaro mukoma KB ndomhoro savanonzi mai matenge vachadambuka pamashopu sakuye vanogara vakachibata chimuti everyday pabocha marangi apo handikangani madzitezara angu ekwatinogure ibocha marangi handikangani madzitezara angu ekwatimhanda kunoku kubhindura handikangani madzitezara angu ekwadhoropa pabhewera masasa apo mukoma KB nekwakabarwa mai vangu kwaJudison Musabayana ikoko right mukoma KB ndinomhorosa maform 4 endakapedza nawo O level muna 2000 pachikoro chepamushunje secondary school bocha marangi handiti ndaikumbira kuti mundisanganise nehama idzi mukoma KB embozvishedzerawo nhamba dzangu dzefoni pamwe pane vanondiziva kutaura kunoku vakanditeerera kuti vanobva vangotora nhamba dzangu votifonera mafazi ndakaparadzana nawo 2000 right adiasinofokoza nhamba dzangu 078 3438110 dzokorai futi 078 3438110 okay kana kuti 0718 415 269 0718 415 269 tinotenda futi mukoma KB regai ndirosa futi yakatora yakasunungura Zimbabwe rinonzi bazuka riye futi dzatichazwa pano